Hey my friends, how are you? I'm fine, I'm good. I'm Dorren. Where have you been learning all along? Grade 5. Oh, wonderful. How come you came down here? Matters of life, unavoidable experiences. Really fine. Utete Secondary School is still developing. It is a nice school. Okay. We do a lot of games, soccer, netball, volleyball, chess, and so on. Okay, that is good, that is wonderful. So let's go, it's fine. Mbuya niya, indoda kutangidzira kuverenga usiku huno. Tangidzira muna January muno mungasatosvika November musoro watozvimba nawo mabooks aya. Sene zvangu form 4, I need to be serious soon my exams anenge onouya. Kuti zvenyu zvamuri kutitaurira izvi. Ipapa ndikutoziva kwamunoda kuenda. Vamwe nekumaground amusisiko, pfungwa dziri kuzvikomana. Zvakaipei takanaka isu, hatisisiri maprimary anonhuhwa pameno. Pamberi nelove. Kuti vamwe neform 4 yacho hamusati mazuva kuti inodei makuti zvavakomana zvakaipei. Muchazoyeuka pakomanayiwa ndambakuzwa paonekwa nembodje pauko. Uyani, inda kurarama muchakasara. Look into the world and see. It's time to enjoy. Nezvekudzara zvezvutazi yaunozoita mukomana wapedza chikoro. Kara agara ari kare shangu. Asikana, vakomana venyu vamunoti vakomana venyu. Nowadays kwane madisease akawanda. Anoti ana AIDS, syphilis, gonorrhea. Hauzivi kuti mukomana wako unoti wako akamira sei pastatus yake. Zvipiko zvonotaura. Yazoyeuka pakomanayiwa girls. Asi zviri kutaurwa nachene zvinenge zvine musoro. Ini muchindoona kudai ndinogara naambuya. Baba naamai, vakomana hanzvadzi dzangu vese vakatsakatika nekuda kwechirwere cheHIV and AIDS. Ndikazvifunga mwoyo wangu. Nyaya dzenyu dzatingadziteerera. Ferocious. Vakatodhibha. Ungatadzawo kukwira bhazi nekuti hanzi gore rapera siyejira kambobeutsa vamwe vanhu. Taura zvako kudzara izvo. Hapana titi guys. Hapana zverunomutizira titi iwe. Get away. My friend, this is not a church. We are at school. Zvabhaibheri kusondo. Indizvo zvitoro zviri off topic kudare. Fata itombotaura kudaro but vatori nevana vakazara musango. Okay, haisi nyaya guys. Ndangoti ndikubatsira. Fine. Shona anengeshi. Hawana ndakareta. Mabitso yakanota kanari. Right, ndingoti batisira one subject geological. Makambobva pano kuti muzuruka munguva inokuda. Kumunguire konguva ino. Ndiyadinotaona iri kunguva. Kujogera concept yanoda kubatsirwa ndeyekuti process yawedhari. Kudaro chivanhu vakamira kune pamwe person yacho.
Right. Our first question, what is weathering? Weathering is a process whereby rocks break down into smaller particles to form soil. And this is the breaking down of rock into smaller particles, then they form soil. Name types of weathering. Not frost weathering. Frost weathering normally occurs in deserts, whereby during the night the temperatures will be low and during the day there will be high temperatures. So rock redu rinenge richiexpanda nekucontract. That means kunokonzera kuti dombo redu rifufute murock. Ndezvo kuti weathering. Anditi right. Also my plants they cause weathering. Tunaona pia pane imwe miti inomera pamusoro pematombo inokonzera macracks. Anditika weathering futi iyoyo. Anditi kozoita imwe yekuti kwanaya, then kwanaya mvura inopinda pakakerekeka medombo. Anditika then izvo zvinowanza kuitika kuma areas anotonhura. Yapinda mumakracks keshi yako chetewo kana ungori nekeshi kumbana jimuri kupinda upinda nayo mbana mbana unonzodabina geja mchiko wada kuita ochikona uma atutana neminda pana Dorren upinda naye papo makanzo kuti kudiko neke iwe auzuze kuita iko pano hiyo unati during the night mvura yedu inofreeza ichaforsa kuti dombo rivhurike. Anditi during the day mvura ya freezer iya inobva yaita se yadefreezer dombo redu rakudzokera. Saka that movement yekuexpanda nekucontracta inokonzera weathering. Anditi ndofunga munozvikwanisa kuzouya anemwe kwefemu mangwana. patomborina magepi ekuti Jimmy angachitoda Dorren waiza saka patomborina makana magepi dia. Saka topinda nepiko planchi pana babeli. Naimbofunga ndo grounds but vana magiuku ameno yavari kuita ivo hatomboine chitombono chikora zvedu padanda. Ngatingobatana nemafesa atinogara wapo. Taura paseda. Jimu mupinda naye neidi. Hapana Shanga gaitumbustana idi pana. Wose gatumburesta zvedu yaiva baba. Pana pane patori bhuku. Shanga wati ndikapererwe gaenda mubizi akafuda zimboona kutamba. Waita untombondirangariro kudai so. Zakurangara siko mudii. Very go. Bata una aba. Thanks. Sawa ita zvao. Ndifuriro. Thanks mudii. Ndi Dramaz. Atikazozvinge takarambana ngatije muhando kuzovhura chinhu. Goita bo. Ndotepia ndonyatsode. Kana minu ndoifarire. Ina nanyatsokupa akazara ndiramashoma njana. Wabona kuona rudo rwese ndiwo. Rudo rwese rwanyatsobuda pane waita bo. Ndwanji kuona kuna ngozviita goziya. Tiregerere kwesai yakani. Munaro basa. Tinaro. Afuma. Tingakubatsira neko mangwanana naye. Tudakubhadhara mari dzechikoro. Alright. School fees. School fees. Ndinokubhara izvo.
Ngatizveka vana vanoda kubhadharirwa vanyazofunda zvakanaka. Kudzingwa kado kwatinongotyira mwana anozomwana dzidza yakakwana. Tariro chinyama. Vanogona vane zvikweretika. Tinotoziva kuti wakasabhadhira mwana chikoro asi baba vane njikere. Nditika handini. Togara Mapuvo village. Saka baby mazano upinda nedu. Hapana zvangu ndada kuti munzo tazozondorora ere. Ndakadzira chimutero mutokura. Ndida kutoda zvitoro. Hapana kana zvandotombobata. Mazano upinda nedu. Hapana zvangu ndada kuti munzo tazozondorora ere. Ndakadzira chimutero mutokura. Ndida kutoda zvitoro. Hapana kana zvandotombobata. Pinda na jina. Mundu wari gani mukutaja. I'm the daughter of a slave and the family is a family situation, yes, and obviously. My father, Dramaz, was a businessman. He used to go to our house to buy goods for the shop he had opened. The business. Then one day he had a car accident near himself. He rushed him to the hospital, but was seriously injured. Doctors tried the best they could, but nothing helped left. I'm sorry about this. Anyway, that is unavoidable. So who can know this? My grandma. Where is your mother? My mother got married again, and I could not follow her. My mother said, you are staying with her, that is my grandmother. Okay, fine, I understand now. Thank you, my sis. I want you to be very close to me and assist me in the voyage of education. Actually, I want you to be close to me like you are my family. Oh, fine. Wait and find. There's a way to there is no problem. You have to have him as your boyfriend. There is nothing to feel. It's too much than one. They just might get you. They have told you one because it's story
kwata ngatikwata changamza yeah. HIV means human immune virus. Let's clap here. Okay, how is it transmitted from one person to the other? Sharing of sharp objects. Okay, one. Someone. Unprotected bond with infected pieces. Okay. Another one. Through the okay. Yani mwana zvanozivawo. Panenge ndoziva yekuti kana mwana achizvarwa pano kutapurira chirwere bvudzi mwana anoita chironda chanenge anacho paplacenta aita chironda ichocho mai panenge achibuda paipai anobva asangana neropa ramai rinenge rakafekwa nechirwere anobva pano kubatira chirwere mumwana iye ane zvimwe zvaanoziva.
chikazi daizorarama here. Guys, according to my own thinking, it is not possible. Ina ndikatokwanisi kurarama pasina foni. She's right. I don't think la point yakataura kamari. Tori munhu wenyama ndokundikana zvinhu. Hapana. Saka weekend topina neipi kwa? Weekend it's obvious kuti ndoida kutombozorodza muchembere nekanzvadzi kangu ndotobaya kumombesha. Mwamide kupi? Tinonosangana kwana mugoni iwewo. Akawa antomixa. Iri bosha. Ini mandi amuonera Dorren vanozviremina. Azitomboyi. Dorren kashasa drama iwe. Kana topinda rambo zangu. Ukadai nini ngoma? Ngatombodaro. Chiri pedu munhu bana mushko. Isso munipita kuti. Better ntombofonera zvangu mufesi wangu. Mama yetu against kokwanisa against ombochenja sides. Hello, zviri sei mufesi wangu? Zviri sei? Kodhine rakapasa yani umbondiona. Machembera kwasi patini. Urachimira ningopedza kukanga zvinhu zvangu ndotozi.
mudhara vatimboripo vatoenda kwavaenda zvotanotodzora zviro zvemapasi tatatasika tombosvika uri panapa. This is my house and there's nothing to fear. Hautombosvikirwe hapana zvine zvazvitswanani ngatipinde tarokwata chipinda apa hapana antombokuona cha pinda kana wandidedza ndatogaira kuti bhebi uona ukodwa nebhebi pane zvombe zvinodoitika. ndotobva zvangu kumunda sikana ngoti ningokukodha timborelaxa zvedu sotuno sezvo momusi vari kumunda mudhara vari out. Uye havatomboripo muarea? Havatomborepo. Manje zvinokuda ndichikwata kuti takazosvikirwa manje anenge ari mawani. Patomborina chekukwata. Because ndarapo akapindira vatata. Mai avaroyi vaya. Kwako ndimukumoma stani. 10 maunda limoma ndorara imomo. Moma tikatesa nina. Moma. Usike kusakuba. Yo, afiko. Yo. India wasn't good. As Papa's now one. I know the time to have my boyfriend and also the time to dismiss it out of my room. But this is what I said. Yeah, Dorren kutoti ngapinde zvake kutopinda ifane tichose kana kugumurwa tiba road jet. Zvakutitira Dorren wala ndona sana direction. Zvichopfeka zvori munhu akachenjera ungosinga tombozivi. Existence equals 4. You put a square root sign here. Then x equals 2. X is 2. Unogona kuita but not x. Kuti unzi munhu unge une dzidzo. Unge wakabudira unge une chikoro. Shona kwamida vamina ndokuita zvakana mvura yekugeza nenya sadari.
but nenguva ino anouya because time yemabhazi ekutodarika kaini. Anogona kugara yakutoenda Maybe. Udah fedi udah wala bana bana sih. Ada faras wakaipa. Chosan dizagwa wakaipa. Wozi na kwa mwanza kwa usipo kai. Nikatumira kabazi Hapana bala sama na ndi mashughuli hapa ni mtu bado saka garaka titi ndio kisha batina ndio kusha 2 minutes bado. Kosi sikelena Afrika. Iya para para sih. Kalau saya pernah kabur, sudah banyak bahasa dulu dan kantor tadi kalau udah ini kan sih. Ini boleh apa di sini badi. Itu terus kau udah mau tadi dia. Bahasa itu boleh begitu. Ini boleh baik. Tanzania, Congo, Tunisia, Uganda, Zambia, Zimbabwe, the song Kosi Sigelela Africa. Sing the song Africa. The song Kosi Sigelela. Nasquera. Watanga futhi. Inguwa hizi Dorren. Inguwa jasafu kuita sei. Unafana ngori phano na 5 o'clock. Asitase koshino. Inguwa hizi. Fast 6 no chishino. Dorren. Mama. Indo inonzi miyedzo chaiwo uri kunditira Dorren. Inguwa hizi kusvika pambadziro. Ubaba chikuti jasafu. Simona Pinyana.
Taura neungano yose kuti ivai vatsvene nokuti nini Mwari wenyu Jehovha iri mutsvene. Kwanzi taura neungano yose kuti ivai vatsvene nekuti nini Mwari wenyu Jehovha iri mutsvene. Usamanikidza vokwako kana kumutorera. Usamanikidza vokwako kana kumutorera. Iwe usagara usiku wose. Wakomana tuencha munovhara nako tichazviona tinotokudhanda imese famba holi wenyu uchapera. Please, just understand me. Don't you? Tell me one thing. Oh, no, we won't buy it. Sure, also get paid. I'm fun of what I was white. I only female. You propose to me. Open a book. Number female. You don't never go to I'm not going on. Chapter of music also on a book. Sakon to a lot of my shady. I'm going to want to pay. Much my dear Sato, Papa, Toipa, in the Patoipa. I was just all that one of us can have. Faranga engine to laugh sure to sure to faranga uitisha mwalimu naenda kuzana nataka ndio pinda papi kundebe mujija marinda kuroza
Shamari pakaipa wewe. Ngapi wadakanaka shamari naumba machaya pa busy shamari basi. Ndakaoma mfeto wangu. Saka bari sipa kwani. Pagana para zvitomboya. Pakaipa mfeto wangu. Shamari long time. Long time shamari ana kusuwa sha. Sasa baby itanitenda hapa ndi boss huwa. Saka ameno baby. Ndau maya shamari basa. Ndau maya pa machaya hapa. Pane kuti ibanizika. Saka ndikuti nini amene utita sei unooneka sei over the weekend. Madzira tori bosha mari but panongozvitamba pachiUGD underground because vese wangu nongozoti ndimufesi wangu akazvisiya pressure zero aisi. Saka baby ka ndumanya. Saka ndingoona kuti ndingakufira drink ungoona kutambo over Oscar Bajina, born in the I love you. I believe some weekend some boss weekend for Baja, boss. Oh, madam, my papa. Korongo yao. Donna Ndara 24 kanti nakanguke munda ndiri medonje zaka ndaro kanti ndine Adara mjani zvegwa mashiro kwezo kumaita zenzwana primary grade ma kudani sibling manyiswa nematicha hande kuma grounds ngatite chino ngatitare magrounds hande kuma sports izvo zvezvi hazvina kana dhirisha manje zvinonyanya kwewe vanoti chii madhara ndenjerobiswa munhu ine mbama akui kumwana mudhara kuveza mugoto wedomo muka chese chiri mumaraini chaitombozviitawo zvatiri kuite but haizvino zvapana chavakamisa chatinotondongedzera kuti icho kotopinda nepiko palunch panapa handikona katensenzi kemasamba akasitombotamba kutoja obvious kuti ngaite zvedu palunch panapa hapana shamwari matrapa story rundo chikoro dzokera shaza nchatokudini yesawe watondibvutsura zvakadaro shazimaya nchanda shamwari tototamizika ona bvutsurwa pakadaro shamwari aya kani kakanyengwa nemunhu uzono kani katonyengwa nane mota tinoona kuti kana musana zviposiri zvimwakomwanga tichakutanga zvakangoema zvakatsongera kiki yakadaro pakazarapo bata pangokabata ambakanyadzewo ndindiri izvo zvichaswera zvazara anowanika hauna hana mbene 1 gigi hazvoswera zvazara ayatopona shamwari because zangu hachi ane urwere amwe ndimwari atokuyambutsa uona kupona shamwari mazipurazi ese aya angoenda nemezi zvinabasa shamwari notsvaga umwe shamwari gatisiyana uyo andakatamboonei gatisiyana nayo kuona yandakatambo natariro kuti asi vakatamba wastat apo azvikunyasa kutaradza kurwa chazimuura saka takafanana aiwa but totsvaga haimanje nangu asitanikike but monera wacho achitoita muex wangu Dorren we uya kuno Dara kushandira kunzwa zvenaiwe Dorren zviri kufamba sei unongoti hanzi kudii kwekudi hausizo zvauri kuita komana twawatakana kuti iko kati ana jeksi kekamutututu nana clax zvazvikizve aiwa Dorren kana chokwadi ndingabinduka kukurimira kuti uende kuchikoro kuzonganana nana clax Dorren tamuwa mbiri yake Dorren Dorren rega ndimhanya ndasiya mwana wangu achitema uri kuzviona mbiri yekugona mama
ukatoona zvataurwa namai vava vaka zvinenge zvatoiso ungatadza kuzvibatawo iko kanguva kadiki kasara utadza kuzvibatawo uita seni kudai mai vako uchiborawo zvimari zvako uchishandawo mugavhimenti uchizvichenerawo pane kuswera chichengeta tumabora ngomao unofunga tika tinokupei tuya tinokupei unoteve kungwara zvetukomana pasi che munhu wotenze mabhuku uri kundizwa mwanangu iko zvine zvokananyaya tutakotokuka zvatozara baba wakazvinzwa pano tese kuzvizwa todini utonoti ungadzinonge mazvinzwa handidi kuzvinzwa futi zvibva zvatopera futi wandinzwa Dorren handidi kuinzwa futi nyaya tumboonere chikoro chedu tiri kudevelopa chachi kudevelopa sosikono kuti bloku rakabva ratoiswa rufume manje vari kumiramira mazhinji vari kumiramirawo masvosvo rumiramira because paikamboenda paipe nemhepo yavakamboita nguva isina kuiswa zvabhoma zvabhoma shama 1 chama nyaya iri kuitika Dorren wewe hama 1 ane pregas ka wakainzwa nepa HIV futi zvinotobata papa kuyopa kwamuruwa wanga protected ndakatoprotecta ndaitoti ndatobatawo bhebhi riri bo aiwa musume patakaona achisangana kamwe motobheki so akakero kuidzeya kwese kuno ndo wako egere seko waitadza kunditipire kuti ndo ikuitika aiyo koinde kudedi etika pamwe ichi ndisekero wachi ndakuzosinzwa mai bukenyawo ziboizo chile wakanditipiro ona manje ndapa ma1 achaziye kuti mbiyo ndeyangu ere kana zvinotongouya kwauri bozi unogachimuchira bozi makapezera makudanana uyu chitoro tanga nemukomana wakamudhudhudhu ko wanga chintoro ngano kwapinda muteni macho wanga wakaprotected zvoti hapana pega ndakatoprotecta ende zvekupinda muteni ndokona kumurambira because hapana kana munhu akambotora unati kana chimurambira bako bati shamarika tomhanya kukiwo muzarabani izvo zvinoteswa ameno but ndakaprotecta ayo iyo ndangokuudza kuti Antes chimoko chako chine pregas munhu dani makasvika padheni pavo wozvinzwa nani zvepadheni ndizisiya waiti damburire ndandakaprotecta asi naiyoyo ndaisasvikiri kuvanhu vese naiyoyo yekuti ndakapinda kuti ndipowo ngaisasvikiri nemafia because yakatongorika neyazikanwa ndapa matombumba baba manyezo ndipa kiwi mnojoina chirongwa uchi mapirisi mutera chokwadi wapera HIV yangu ndakazotanga ibate ipapo mari chinyesa kutsanangura papa HIV ka haibati ipapo usachingona uchaitika ipapo unogona iwewo wakadi asangana ropa renyika ngosangana rinda iwo ropa rako usanganira uyu ira uyu zvarimene chirwere chakupinda mawo asi kana uchiita kwanga protector ndobasa remakodhomu zvonzi anoti anoprotecta chi but we are very doubtful ndonamata chimwari because mwari vanokunzwa inokunzwa edziyo yakatorwa pasi yo yautengera yagezwa mari angatochema zvekauro shamwari koupenyu yainhongwa ere yainhongwa yoti mari unotonhonga but upenyu unhongeki shamwari aiwa shamwari upenyu unogona kutenga nemari kutenga upenyu nemari unangakuda kunyora apedza mufia katobata yakibari muleme mama
Natobva nepazayani penyu ndandichitokutsvaga ngawo. Ndazori busy ndichitokutarisa nditodhore ndogona kumuwana izvo ndo zvautoita zvako kuno. Kuzviri sei? Ndongoneta udaito. Chii chakaipa iwewe? Ndatongoona wachidzidzi ndikadzokeza nditombonodzvumira pana Dorren ndakuwana kumba hakuna munhu zvokati uchikora zvako wana gogasi kuno. Eso neiwe Dorren uri kundiudzei naiwe? Saka kumba kusichombogari kataro kugara nchuroway today. It's not the end of the world. Unogona kuti wane mwana wako unokwanisa kuenderera chikoro nechikoro mberi zvinongowanika izvi iwowo usakungenezva. Idhara rako riya kana kuti achana kubati ungapetimba riyani. This is my house and there's nothing to feel. Hauchingosvikirwe sha. Saka ndikuti amene kutita sei unooneka sei over the weekend. Madhiratori ngosha mari but panongozvitamba pachiyugt underground because life is here. Don't think about it. Chicho. Shika Dorren uzi kupindura. Hagoni kupindura ere mwana wako. Pindura Dorren. What's this? Chi. Kuti kudini? Chi unotaura muchirungu wakaita nonsense. Yo, chi. Inini ndakako kufonderewo zviya. Ini ndakatongoona atongodaiwa. Naive Dorren. Iwe, what happened? The problem is you. My heart. It's you. Mwana akasika kuita zvese zvonga rukupi. Where were you? Asi Dorren ndaimutsiura zuva nezuva. Where were you? Dorren asingakutiura. Inini nendo kubasa kwandishanda. Mwana wakupasa chikoro. Vachiendesa kumakoleji mauniversity vakunditira zvakubasa rese. Chicho. You. Zvokunetsana newo. Jax upi? Anta nezvechi? I want to see him right now. Angara upi? Zvotoda iye Dorren wachida kuziva ini. Nyaya Jax wake iyoyo. Ante famba. Chica dance.
Lunaliliwa kishika dance.